Matare edzimhosva emunyika yedu yeZimbabwe vaona zvakakodzera kusunungura makomrades matatu ayo akange akasungwa achipomedzerwa mhosva dzine chekuita nezvematongerwe enyika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Ndiri kuona panapa kuti Comrade Traore, comrade venyu vamaibvunza kutaura kuno havachazi musungwa munyika yeZimbabwe. Mhosva yavo yakaraswa, vakaonekwa nematare edzimhosva kuti vakasungwa vasina kana mhaka yavakapara. Comrade Traore vakasungwa muna October mugore ra2025 vachipomedzerwa mhosva nechekuita nekukonzeresa mhirizhonga munyika yeZimbabwe, vachipomedzerwa mhosva zvekare yekukurudzira macitizens enyika yeZimbabwe kuti vange vanopindukira hurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Asi matare edzimhosva aona kuti Comrade Traore havana kana mhaka yavakapara. Madzibaba veshanduko zvekare vakaonekwa vasina kana mhaka yavakapara nematare edzimhosva mamwe chete iyayo. Zvisinei nekutora nguva yakareba vakavharirwa vachinyimwa nguva yekusangana nana chiremba, vachirambidzwa zvekare kubhadhara mari yechibatiso, mari yebail out kuti nyaya yavo inge inoongororwa vachibva kumba. Asi matare edzimhosva vaona zvakakodzera kuti madzibaba veshanduko vabude vaende kumba kwavo because vari kugara vasina kana mhaka yavakapara. Ndiri kuona panapa zvekare kuti Comrade Jim Kunaka ndo vamwe vemakomrades zvekare akange akasungwa vachipomedzerwa mhosva dzimwe chete idzodzo. Ndiri kuona panapa kuti vabuditswa zvekare nematare edzimhosva vachinzi havana kana mhaka yavakapara, havana kana mhosva yavakapara, zvichireva izvo kuti makomrades matatu aya kutaura kuno vave kudzimba dzavo, vave kukwanisa kufamba munyika yeZimbabwe vasina kana munhu wavanotya because havasisina nyaya dziri mumaoko emapurisa. Ndo situation iri kunyika yeZimbabwe ende ndo dzimwe dzenyaya dzetinogara tichitaura kuti ZANU-PF inosunga vanhu vasina mhosva, inosunga vanhu vanoteererwa nevanhu kuti itange yaita zveinoda, kana yapedza kuita zveinoda yozongobuditsa vese munguva imwe chete vachingonzi havana kana mhaka yavakapara. Tikatarisa tinoona kuti tina Comrade Saruwaka vaiva mumwe wevanhu vaidiwa palist remakomrades akange akavharirwa muchizarira nehurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Zvakazoita izvo kuti Comrade Saruwaka vange vanopunyuka, vange vanotizira kunyika yeSouth Africa yavagara vange vachiraramira. Zvakazoita izvo kuti zvigananda zvione kuti nyangwe takasunga mamwe makomrades matatu aya, Saruwaka ari mumwe chete iyeye anotikanganisa kuita zvinhu zvatinenge tichida kuita because anotinyanya kuteererwa nevanhu zvisingaite. Zvakazoita izvo kuti zvigananda zvimwe chete izvozvo zvinge zvinobuditsa mari kubhadhara magombiro matsotsi kuti vange vanonopfudza upenyu hwaComrade Saruwaka. Ndo situation iri munyika yedu yeZimbabwe kuti munhu wese akangoda kutaura zvinhu zvinoitika munyika yedu kana kuti pari kuitwa uori, pari kukanganiswa nehurumende, wotoziva kuti uri kusangana nejeri rako kana kuti vanokupfudza.